We have realized that as a country, as the sun rises, our people need to be fed. And we don't need to go to other countries to ask them to feed our people. We make sure we say to ourselves, that our people, family by family, village by village, district by district, province by province, that the burden to feed ourselves is upon ourselves. Ndiri pano ndoda kuti ndizivise zhinji rweZimbabwe kuti kugadzwa kwakaitwa mutungamiriri wenyika ari kutonga PARIZVINO haana kungogara nje pachigaro chaari, akasarudzwa nemasvikiro enyika ino. Tinoziva kuti dare renyika rinobatwa nemasvikiro, uye masvikiro anobata matare enyika, masvikiro ane chekuita nenyika yeZimbabwe. Emerson Mnangagwa akagadzwa nemhepo dzine chekuita nenyika ino. Muyera shumba Emerson Mnangagwa achatonga. Anoziva nguva yekutonga kwake, anokwanisa kutaura nezvavo masvikiro ane chekuita nenyika ino, masvikiro eZimbabwe. Vanhu ndivo vakamugadza. Kugadzwa kwake hakuna kungouya masvikiro akagara pasi vakawirirana. Idare renyika iyi, masvikiro anogara pasi, vanoronga kumhepo, vapenyu musiko. Ndo shoko randataiwa. Ndine mashoko maduku andingada kuti ndigoverane nemhuri yeZimbabwe. Ndatenda. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru.